Razaro. Naiwe wedhana siri kuita sei kukamboti naye komboita zvako wedhana munoka yatoti nyamheno kuti todini kuti anzwa nechandisi kurutonhora mama dzirenyirwopese watanga kuriona here mwanangu Razaro dzirangu Razaro wauda kundiwekesa unonditi nditenderere iwe uri mwana uri murume wangu here mwana uyu uda kunyatsoriona ruhombeka arakura asi mama tikuenda rini kumusha kumusha ndikutoenda zvemuna Juni handiti tikuenda muna Juni handitsiko zvine zvatichatodi uno patosara tumanzi nditiende Juni handichatumuverengeti hainini ndikusara panapa ndosveka apa ndosveka apa unosara nani ndosveka navaxhosa une ukama nemaxhosa here iwe ndizalele apa kanda zvako zvokutaura chixhosa zvinondine wanokuzinzwa kutoti rurimi rwako harusi abazondiva vanotokunzwa kuti uyu ndiRazaro ende seneme yako inototaura kutoti iwe uri mushona ndaxoka mna bana nikidnepile vati ndaxoka bana nikidnepile ndozvaunoda kunyepa ungati nini usaka kusatoda kuenda kumusha kwako ndokwaunoti nini ndakakukidnepa youri mwana wangu uri kuda handiti mai wako Razaro sauti wati ndozvauchawaudza kuti havasiri mai wangu wotosara muno unopenga mwana iwe mwana zvakutopanduka naini iwe kaiwe kumushando kwauri kutenda Razaro zvako zvekunditaurira zvako zvekuti chichi ndichati wakandikidnepa handiendi chichi unotoenda uri kuzinzwa ndazalelwa apa ndizohamba nanosveka ohamba wenu sveka navaxhosa maxhosa ndo hama dzako kana dai ukazoona chaunoona Razaro uchitaura zvaunongodai nemaxhosa ako uchaona kuti uchafira kuno ndikutaura soze ndifira apa soze une shuwa unoti ndinonyepa inini zvandikutaura nini saka uramba kuenda kumusha kuti kwako chikonzero che ndizalelwa apa eZimbabwe itoilet dzapha lihole likhulu kanjani welapha nekakeni ndiani akakutaura izvozvo kuti hanzi nekuti kumusha kune matoileti mahomba ane makomba ndinodonhera mukati imo ndayazi loo nto ndayiva apa kwiitoileti ezintle emaxhoseni wethu siyawoka esikolweni apha sihamba netransport zvine basa rei saka uda kutorambira kuno kune kuti wabarirwa kuno iyoyo ewe wabarirwa kakuno neni but wakundiramba kuti handi ndinoti mandikidnepa iwe mwana anopenga aiwa zvidini mwana uchaenda chete ndezvako zvautaura unogonditiza uchiende piwe pano mazuva ano wasikanaka